Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions kuri sei kusekwa mugava muri kumativi mana enyika kune avo vanenge vachida kuvhurirwa ma FNB gold business accounts munokwanisa kubata velvet figures link ririmo mu comment section muge muchivhurirwawo in account ndo account ndinotoshandisawo iyoyo FNB gold business account so link ririmo mu comment section rekedzoiti batapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamera sekudaiso hanzi makadi zvenyu mukoma please post my story makavika uchitupa changu murume wangu anondishandisira mushonga uye zvekare ane mubobobo nezvikwambo zvake izvo zvinopota zvichindirepa izvi zvandiri kutaura mukoma it is no longer a secret kudzinza kwandinobva hama dziri kutozviziva kuti ndo zviri kuitika kwandiri but ndikuda kwekuti murume wangu ane mari uye zvikari ndiye akandiunza muno muAmerica hama dzangu dzinonyengerera kuda kubatsirwa nemurume wangu hakuna asiri kuda kuuya kunoku kuAmerica nekuda kwaizvozvo hama dzangu dzose dzinoti kana ndikataura nezvazvo ndinongonzi ndiri murwere wepfungwa zvechokwadi ndiri murwere wepfungwa ndine mapiritsi awo andinonwa but what I've discovered is kana ndikatonwa mapiritsi iwawo ndinobva ndatoita worse anowanzo kundimanikidza kuti ndinge ndichinwa mapiritsi apo patinenge tava kugadzirira kuti tinge tichizouya ikoko kuAfrica ndopa anondimanikidza kuti ndinge ndichinwa mapiritsi acho because ndinenge ndichitya kuti kana ndikazanwa mapiritsi iwawo ndinokwanisa kuzotorerwa vana because ndo zvaanowanzo kutaura izvozvo anobva ati if you do not want to take your medication saka I'm going to report you vana vanobva vatorwa nestate kana kuti iye ndiye anobva apiwa custody yevana saka ndikangoti ndiri kurarama ndiri muusungwa even though I am married. I regret mukomanashi because murume wangu ainge achidanana nebest friend yangu apo patainge tiri kuSouth Africa ndainge ndiine friend yangu uyo wandainge ndichiwirirana naye chaizvo akange aine boyfriend yake yaainge akasangana nayo paFacebook vachidanana zvavo saka ndakabva ndachizoti nerimwe zuva akati achinditumidzira ma-screenshots achindibvunza kuti naiwe zvinoita here ari kuda kuti tinge tichiita a love covenant paanouya kuzondiona kuno kuSouth Africa akanditumidzira screenshot anditumidzira screenshot kudaro ndo pandakabva ndachizoona kuti painge paine mafone numbers ainge aripo ndobva ndatora manumbers because ainge asina kusave the other contact ndikabva ndasave those contacts ndikatanga kutaura naye ndikamukumbira murume wangu kuti asazoudza friend yangu kuti tainge tichitaura tose pa WhatsApp saka vakazotanga kunetsana because friend yangu akati achuya kwandiri for my advices achiti munhu wangu anoda kuti nguva dzose patinenge tichitaura tinge tichiita bondere pafoni nema video calls inini handina kuzvijaira and I do not feel comfortable at all ndo ita sei saka ndaiti kana akauya kwandiri then ndaibva ndamuudza kuti it means kuti haakudi inokuside kwangu ndaisa ma-status munguva ndakangopfeka kana tight kana neka short crop top so that iye ange achizova attracted kwandiri friend yangu ndakasvika pakumutorera boyfriend nekuda kwaizvozvo ndikatanga kuita ma-sex chats neboyfriend akazova murume wangu zvino friend yangu akazoti azviziva munhu ainge atova kuAfrica ende tainge tatosika bonde ndakabva ndati iwe ndiwe wakazvikanya wega kunze kwekuti ngochibata munhu wako bo aiuya kwandiri achicomplaina saka ndakabva ndatongopesana nefriend yangu asi handina kunge ndakaziva kuti murume wandainge ndichirwarira ndichida kudaro ainge akaromba ndakatanga kuzviziva kuti munhu uyu anofarira zvekubata mishonga yakaipa apo paakaenda neni kun'anga takati taenda kun'anga ndikanoitiswa ma-love covenants pamberi penjuzu pane njuzu yandakatoona yakabuda muhari yainge yakavharirwa muhari hari yacho yainge iine mvura yainge iri mvura yainge ichita sekunge kugungwa ndakanzi ndinge
ndichitarisa muhari imomo ndosvipira mate ndotaura zita rangu zvikare ndisaini nemutupo ndikaita saizvozvo. Njuzu ikabva yabuda. Njuzu yakati yabuda yakabva yatibatanidza. Saka ipapo ndo pandiri kufungidzira kuti ndakatorerwa pfungwa dzangu, because njuzu iyoyo yakanondibaya nenzara zvekuti ndakanzwa nhova yangu ichitanga kutamba. Zvakaitika izvi kuda about 2 weeks, but ipapo ndaivhevhetedzwa neboyfriend yangu mukomanashi zvisina kana ani akamboona. Akandipa mari, it was $8,000 mari yandainge ndisati ndakambobata muupenyu hwangu hwose, nekuti ipapo takati tichiri mumatare ndokubva ndachizotanga kunzwa kuti nhova yangu yainge yava kutamba. Ndichinzwa kuti nhova iri kutamba kudaro ndopandakamuudza kuti iwe, I think there is something that is wrong with me. Inzwa unzwe kuti panongonya pangu apa papfava uye zvekare nhova yangu inenge iri kutamba. Akatarisa akati it is just your imagination. Ndakabva ndaudza sekuru vainge vachitibatsira, vakabva vandibatisa tsvimbo yavo vakaisa bute mumvura vakati ndinge ndichinwa bute iroro. Saka mukoma takazoti tabuda tava mumotikari, ndikati hani zvandiri kunzwa ini handisi kunzwa zvakanaka. Akabva achizoti kwandiri ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda naye kune imwe n'anga zvekare. Tiri munzira ndopaakabva achizondipa 8,000 akati we are going on a vacation. Saka ndakazotoendwa neni kuvacation for the first time, ndikaendeswa kuDubai. Ndaivhevhetedzwa zvekuti kunyange nhova ichitamba kudaro ndainge ndisingatombofungi nezvazvo. Akangoti zuva ratakamukwidza muflight yekuuya kunoko kuAmerica, nhova ikabva yatomira kutotamba. Iniwo wacho ndainge ndava kupota ndichiita dambudziko rekugwina ndobva ndadonha pasi. Haana kumbotora 3 months ainge adzoka. Ndakaroorwa mukomanashi. Pamarooro angu ndakabvisirwa mari yakawandisa kwazvo. Ndokubva tachizochata tikatanga kufambira nhau dzacho ndokubva ndachizouya kuno kuAmerica. Ndakauya kuno ndainge ndiine pamuviri. I was 4 months pregnant. Ndikazobetserwa ndava kuno kuAmerica. Saka nekuda kwaizvozvo hama dzangu pandakatanga kudziudza, ndainge ndiine a very strong bond nebrother yangu, my youngest brother. Ndiye wandakatanga kuudza ndisingadi kustress amai vangu, ndikati ndiri kurota muchitengerwa motikari tsanu, but matengerwa motikari kudaro usiku ndiri kuzoshanyirwa nechimwe chinenge chakaita kunge chidhoma. Ndochibvunza kuti uri kudei kwandiri? Chobva chati kwandiri handiti ndakatengera hanzvadzi yako motikari, saka iwe uchindipa makumbo. Pandinoramba ndobva ndatanga kurepwa tsano. Handizivi kuti hope idzi dzinoreva kuti kudii, nekuda kwekuti hanzvadzi yangu yainge ichidawo kuti inge ichifamba neBMW. Hanzvadzi yangu yakabva yati yainge yaenda kun'anga. Handizivi kana akaenda kun'anga zvechokwadi kana kuti ainge achingondinyepera zvake. Akatengerwa motikari yaainge achida, yakatengwa kuSouth Africa ndokubva yaendeswa kuZimbabwe. Kubva ipapo nebrother yangu hatisisina that strong bond. Tainge timbori vanhu vainge vaine a very strong bond. Zvose zvataiita mukoma taiudzana. Iyewo aiti kana akasangana nematambudziko muupenyu hwake aitondiudza inini kuti sisi ndine zvakati nezvakati zviri kunditambudza mumwoyo mangu, ondiudza saizvozvo. But mukomanashe kubva ipapo nebrother yangu tinotoita sekunge vanhu vakarimirana kumiganhu, because kana ndikamuudza anything, ndikangomuudza kuti you know what, ndine zvakati nezvakati zvandiri kusangana nazvo usiku hwose, ndiri kungorara ndichirepewa nezvidhoma, because ndinotozviona pane zvidhoma zvinopinda mumba. Zvidhoma izvi zvinoti kana zvapinda mumba zvinouya sometimes, zvinouya zvakawanda, zvinenge zvichichinjana one by one zvichirara neni madiro. Saka pandakamuudza nyaya iyoyo akangoti you need to pray. Dambudziko rako nderekuti uri munhu asinganamati. Handizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichinamata zvemhando ipi mukoma, because kunamata ndinonamata, asi kunyange ndikanzi ndanamata zvinengei, ndiri munhu anongogara ari mumatambudziko chete. Kurwara, kuona zvimwe zvinhu zvisingaonekwi nevamwe vanhu, ndinobatikana
nerimwe zuva ndakaudzwa nemwana wangu, akati iye kwandiri, mama, I am afraid of you. The day randakaudzwa nemwana wangu kuti anonditya because hanzi kana ndikatanga kupenga, ndikatanga kuita semunhu ari kupenga, according to them ndiri munhu anopenga, but inini handizvione sekunge ndiri munhu anopenga. Hanzi ndinenge ndiri violent, threatening to burn down the house. There is no way out. Hama dzangu hatsisi kuda kuti ndinge ndichibuda mumarriage iyi. Murume wangu iye, he has been threatening to report me, to put me in a mental asylum. Akambondiitira utsinye mukomana mushure mekunge tanetsana. Ipapo ndainge ndava kunzwa kuti ndanyanyisa, ndararwa nezvidhoma, zuva nezuva ndairarwa nezvidhoma. Saka ndakabva ndachizongobva pamba ndikatotanga kutogara mustreet. I was homeless for nearly a month. Achinditsvaka akazoti aziva kwandainge ndiri, he reported me mukoma. Ndakazongoona nerimwe zuva ndava kutosungwa nemapurisa ndikatoendeswa kumental asylum kuti ndige ndichibudamo mukoma muchipatara. Akauya kwandiri nemaspecific conditions ekuti I should never do that ever again, but ndichibuda mumba hapana chandinoshaya, everything chandinoda ndinochiwana, but it was because ndainge ndaneta nekungogara ndichingorarwa nezvinhu zvake. Murume wangu andingati ane mabusinesses as such ainawo. Tinokwanisa kuti kana tikauyako kuZimbabwe ikoko anokwanisa kungorana kana kaproject kehuku. I still remember this other year patakambouya kuZim, akati ndikuda kuti tinge tichiita an interview neumwe YouTuber, but haana kuzouya. Maybe akangonyumwawo kuti murume wangu anenge akaromba, because akati I'm going to give you 45,000 for an interview. Akati mune shuwa here mukuru kuti muda kundipa mari yakawanda kudaro? So nothing ever materialized. Saka akange aine huku dzainge dzisina kana kumbowanda dzaakahodha. Huku idzi akangoita zvokutongodzitenga, dzainge dzatokura nechekare, but mukomana achipa huku shoma idzodzo. Ndakazoti nerimwe zuva ndichimuona achiverenga mari yacho yainge yakawanda. I think yaisvika kuma 100 and something thousand US dollars, because ndakati ndakamutarisa akaita chinguva more than an hour achingoverenga ma 100 US dollar bills only for more than an hour. Mari yacho yainge yakawanda. Aiti akaverenga 10,000 okanda mubhegi, akaverenga achikanda mubhegi yainge yakawandisa. Saka haana business raanorana as such, anongoita temporary businesses, ototengesa assets obva atoita move on to another business. Kana kuno kuAmerica kwacho ndakatombotorawo nguva ndisingatonzwisisi kuti anoita nezvei. Anotenga anonzi stocks and shares kuno kuAmerica. Saka mari anayo, mari yakawandisa. Ndaneta nekuramba ndichingoshandisirwa mushonga nemurume wangu. Hama dzangu dzinozviziva ende ivo havana kana basa nazvo. Chimwe zvechinondityisa mukoma ndechekuti ndinorota ndichinyorwa, ndichitemererwa nyora pamhanza pangu apa. Dzimwe nguva ndinotemererwa nyora anenge ari malaini maviri andinonyorwa pamhanza pangu neruoko rwandisingaoni rwose, ndinongoona chigunwe senzara iyo yakandipara pakati penhongonya. Nhova yangu ikatanga kutamba, ikazomira kutamba after 2 weeks. Saka nzara iyoyo ndiyo yandinongoona, ndinoona nechigunwe. Then dzimwe nguva ndinonyorwa kana muchinjiko chaiwo pamhanza pangu apa. Izvi zvinoitika ndiri kuhope. Ndinokwanisa kuti kana ndikanyorwa kudaro ndinobva ndatoita bofu ndiri kuhope. Handizivi kuti zvinodudza izvo here kuti ndichazotoita bofu zvekurevesa. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Ndichiuya nenyaya yangu, ndiri kuda help. Kana kuine vanhu vanonamata vari kuno kuTexas vanokwanisa kundiudzawo kwavari kuti vanonamatira kupi, ndinge ndichizoendawo kuchechi kwavo
handisi kuda kuenda kuchechi kwekuti ndinozonotorerwa advantage, because already ndiri kunzi ndiri munhu ane ma-mental health issues, even though I know kuti handina ma-mental health issues, but chiripo chete ndechekuti murume wangu ari kundishandisira mishonga, akanditorera pfungwa dzangu. Kana uri musikana uchidanana nemunhu anenge aine mari, zvimwe kuda mari iyoyo inenge iri yehurombwa, unofanira kuti utange wamboanalyze uone kuti murume iyeye anokuda chaizvo here kana kuti ari kuda kukushandisa pamhiko dzako dzehurombwa. I regret mukoma, dai ndisina kana kumbogara ndakaita zvandakaita izvi, asi kune vanoda kundijaja, you can judge me, hazvina hazvo mhaka. Ndakazviita nekusaziva, ndaitofungidzirawo kutoti ndiri kutogona kutorera friend yangu murume waainge achida kuzochata naye. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndainge ndisingatozviziviwo kuti akatoromba. I regret quite a lot. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava, hanzi ndiri muTexas, kana paine munhu anozivawo kwandinokwanisa kuenda kuchurch, you can write in the comment section kune avo vanoteerera zvirongwa zvedu vari muTexas. Hanzi anondithreatena nekuti hanzi ndinotonzi ndiri munhu anopenga, ndinotonwa mapiritsi emunhu anenge achinzi ari kupenga, asi hanzi kana ndikanwa mapiritsi iwawo ndinobva ndatowedzera kutoita mahallucination zvakaoma. Hanzi kana vana vangu vanotonditya. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukomanashi, please post my story makavika uchitupa changu. Ndiri kushungurudzwa ini nemweya weumwe mukadzi uyo wandakabatsira ainge ari wemunharaunda mandainge ndichigara, saka ndakati ndamubatsira. Mwana wake akazoshaika after 2 days, asi akatanga kundiblema mukadzi iyeye. Zvakaitika ndezvekudai, takabva muHarare ndokubva tachizoenda kwaMutoko. Tainge takaenda nemusangano wechechi, tainge tichifanira kuti tinge tichizofamba tichizoparidza, saka takasvikako tikakaka matende edu nerimwe village, kwainge kutori kumachonyonyo. Tainge tiine crusade yatainge tichifanira kuti tinge tichizoita, saka kune umwe mukadzi uyo akazonzi ainge achida kubetserwa sezvo ndainge ndiri nurse, ndaitoshanda pagomo. Takazoendako, munongoziva zvinhu zvekumavillages, chipatara chacho pachainge chiri kwainge kuri kure. Apa motikari yechechi yainge isimo munharaunda, because kune kwayainge yaenda somewhere, saka kuti vange vachinzi vasunga ngoro vange vachiendesa mukadzi iyeye kuchipatara, ndakaona kuti nema centimeters ake aikwanisa kana kuzotozvarira muroad. Sezvo ndainge ndiri nurse, saka ndakabva ndachizomubatsira, akabetserwa mwana wake, asi mwana uyu akazoshaika. Ndinorangarira kuti vamwene vake vakauya kwandiri. I think vanhu ivavo vainge vatori varoyi, because vakauya kwandiri vamwene vacho vakatondibhlema, vakati uchaona zvichaitika kwauri. Makore akati afamba, ndokubva ndachizokwanisa kuwana mukana wekuya kunoku kuUK nemurume wangu. Takararama mukoma, asi ndakatanga kurota ndichienda kwaMutoko kunokumbira ruregerero kumakuva, zvinhu zvainge zvichindinetsa. Upenyu mukomanashi hwakatanga kuoma, nemurume wangu takatanga kunetsana mumba, zvainge zvisingatombonzwisisike kuti sei tiri vanhu vari kungogara vachingonetsana. Ndakasvika pakubvunza murume wangu kuti kase tina munhu ari kutiona here nemagic mirror, because kana tiine urongwa hwatinenge tiinahwo ndo patinotanga kunetsana. Urongwa ihwohwo kana tikamboisa pahold on, tikagara tiri vanhu vanenge vasingarongi pamwe chete, aiwa tinenge tichifara kungoti tanzi tagara pasi tava kuda kuisa musoro pamwe chete tinge tichironga ramangwana, tinobva tatanga kumutsa dzimwe hondo. Ende hondo kana dzikatanga kumuka kusaidi kwavo kunenge kuine maproblems. Iye sezvo ari iye a breadwinner, vanenge vachitotarisirawo kuti ange achitotumidzira mari kuZimbabwe. Iniwo nekusaidi kwangu
hama dzinenge dzichingorwara, vana vanenge vachingorwara, mumba tinosvika pakushayikana zvokudya chaizvo, asi tigere kunoku kuUK. Takamboita mwedzi mukomanashe tichidya sadza necabbage. Kana ndikataura nyaya iyoyo ndichiudza hama dzangu dziri kuZimbabwe, vanoti kunyepa. Munhu ari kuUK hakuna zvinhu zvakadaro. Zvinhu zvakasvika pakuoma zvekuti taitadza kana kutenga nyama, tichingotenga cabbage redu, madomasi, maonyeni, mafuta, totodya sadza necabbage mwedzi wose. Zvinhu zvakaoma. Tainge tiine chikwereti chatainge tichifanira kuti tinge tichibhadhara, ende nechikwereti chacho ichocho chakatorwa nemurume kuti titi pane any development yatakakwanisa kuti tinge tichiita, hapana. Saka zvese izvi zvakabva pakuti ndakabetsera mukadzi iyeye kuzvara kwaakaita, mwana wake achizoshayika. Vakabva vati ndini ndakakonzeresa kuti mwana wake ange achizofa. Ndinotozvidemba kusvika pari nhasi kuti dai ndakangoignore kana akazvara akangozvarira mungoro achiendeswa kuchipatara ndisina kumbopindana nenyaya dzacho, ndingadai ndisina kuzoiswa maspiritual cases pamusoro peupenyu hwangu. Chinondinetsa mukomanachi ndechekuti kunamata ndinonamata, but situation yacho haisi kana kumbochinja. Kasi pane pandiri kukanganisa here? Ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sisi vedu. Hanzi ndidzidzisewo kunamata, kana kuri kunzi ndiri kunamata in a wrong way. Chindidzidzisaiwo kunamata kwacho kuti ndinonamata ndichiti kudii, ndenge ndichidzinga mweya iyi yakaipa. Hanzi the spirit of poverty in my life. Vanhu vane utsinye vedu we. Hanzi ndiwe wakakonzeresa kuti muzukuru wangu ange achizofa, saka uchachiona. Yo, rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Hongu makidneys unokwanisa kutomatengesa kuIndia, but zvinotinetsei. Ini ndakatengesa makidneys angu muIndia ndikabva ndapiwa $15,000. Ndigere kunoku kuBotswana ndiko kwandiri kuti ndige ndichizosangana nemaIndians avo vanoita zvekutenga mabody parts evanhu. Ndainge ndichishanda pagame reserve muno muBotswana, but iko zvino zvindigere ndinoitawo zvekutakura upfu kubva muno muBotswana uchienda kuDRC kana kunotora salt kuNamibia. Ndo business rangu randinoita. Ndigere asi mukoma, kunyange ndiine zvimari, kana watengesa makidney kweupenyu hwako hwose uri munhu anozongogara uchirarama upenyu hwekungogara uri muchipatara, nekuti body yako mashandiro ainoita kana uine makidneys maviri neapo paunenge wasara nerimwe chete zvakatosiyana. Saka zvinotoda kuti kana ukazowana mari yacho unge uchiishandisa zvine musoro, because it is like a death sentence. Ndichishanda pagame reserve ipapo pakauya umwe murungu uyu ainge ari muAmerican, ainge aine mhuri yake, ainge ari wechikuru. Takatanga kutaura paya, ndikazotaura nemwana wacho. Vakandiudza kuti kuuya kwavainge vakaita kunoku kuBotswana vachibva kuAmerica, it was the last vacation with their father because ainge achishaya a donor. Ndakabva ndavabvunza kuti chii chinodiwa kuti munhu unge uchinzi wazova a donor. Vakandiudza kuti there is a very long list. Kunyange muAmerica macho there is a very long list. Ndikati kokana uchida kudonata makidneys, vakandiudza the procedure. Vakati kana tikawana munhu, we are willing to do it behind the books, tisingaiti zvinenge zviri pamutemo. Munhu iyeye tinomupa $10,000. Ndikati imari yakawanda ka iyoyo. Kuno umwe munhu inokwanisa kuita sekunge imari shoma, but pandaishanda pagame reserve ipapo mukoma, mari dzataibhadharwa dzainge dziri shoma sezvisingaiti. Tainge tisina fixed salary. Waikwanisa kupiwa kana 2,000 pula, dzimwe nguva waikwanisa kutopiwa 800 pula. Ende murungu wataishandira ainge ari muAfricans, ainge aine racism yakaipa. Pano kushanda maZimbabwean, munoziva kuti price panonzi panenge pachishanda
mazimbabweni panenge paine humwe hutsvanyiriri husingaiti, ende mazimbabweni tinenge tichitengesana. Saka iye aitongoti kana ukakomplaina ende kana wakomplaina vamwe vaienda kwaari vachinyengerera kuwedzerwa kana nezvima 100 pula, kunze kwekuti mose muge muchingobatana muti muri kuda kuwedzerwa salary. Munhu aisarudza kuti aende kuno kumhangarira kuti anga achipiwa kana 1200 pula, imi muchipiwa ma800. Saka chainge chiri chilife chainge chakaoma. Nyamari dzandainge ndichipiwa kuti ndinge ndichizonzi ndinokwanisa kubata mari inenge ichisvika kuma 100,000 pula, never. Ndokusaka ndakazosarudza kuti ndige ndichitengesa kidney. Ndakataura navo ndikati, what if I am willing to do something like that? Vakandiudza kuti zvinhu zvinokwanisa kutondisungisa, naivowo vaikwanisa kusungisiwa. Vakabva vachizondipa email, vakabva vati kubva zvaizvezvi kana tocommunicata tichange tichizotaura neemail address iyi. Ndo vakatondigadzirira vakanditi never mention about my kidney, tinenge tichingotaura nyaya in general. Saka ndaicommunicata navo via the email. Ndakasvika pakunotora passport kuzimu, ndikadzoka muBotswana ndikamboshanda ndikagara. Chandainge ndichingoita ndichikuexercise. Vakanditi you need to stay fit and healthy, and vakafara chaizvo because vakandikumbira kuti ndige ndichienda kunoitwa ma-HIV test. Vakati mamwe matest anozoitwa kana tazosarudza kuti ndiwe watinoda kuti tinge tichizotenga ma-kidneys kubva kwaari. Ndakange ndaenda kuclinic ndikadzoka nematest results angu, vakaona kuti ndainge ndiri negative. Vakati zvakanaka. So vakazondiudza kuti nguva yainge yakwana. I was supposed to go to South Africa. Ndakabuda muno muBotswana ndikabva ndachizoenda kuSenton. Ndakanogara pamba pema-Indians. Pamba ipapo painge pakanaka mukomanashi, ndichigadzirira kuendeswa kuIndia. Ndakabatwa zvakanaka ndokubva ndaendeswa kuIndia ndikanogara kune chimwe chicomplex. Pandainge ndava kuIndia ndo pandakaona kuti situation yainge yakati remei because taigara tiri overcrowded. Vanhu vazhinji vanoita zvokutengesa makidneys avo maBrazilian veku Southern America nema-Nigerians and a few people from Ghana. The rest of Africa vashoma. Ndo vanhu vainge varipo vari vanhu vatema, ma-Nigerians, vanhukadzi vakawandisa, nema-Ghanaians, varume vainge vakawanda vainge vari maBrazilian. Saka taigara tiri overcrowded, but chikafu taidya chikafu chiri healthy chinodhura, tichitomonitiwa nemadoctors, kusainiswa zvimapepa. Saka mari yangu ndakazonzi ndainge ndichazopiwa mari yangu is either muJoburg kana kuti muBotswana. Sezvo South Africa ndainge ndisina kuijaira, ndakatya kuti kana ndikanopiwa mari yangu muJoburg ndinokwanisa kuzobirwa. Saka ndakabva ndachizoti kana zvichiita muBotswana, ndikanzi kana zvava zvemuBotswana uchapiwa ari ma-US dollars. Mukomana ndakavhiyiwa. Ndokubva ndachizonzi mudzimai wangu ange achienda kunotora hafu yacho. Mudzimai akanotora mari 5 akaenda nayo kumusha. Ari munzira mukoma ndainge ndakangobatiraura mumaoko kuti dai akasabirwa mari iyoyo. Ndakafara achindiudza kuti ndasvika kumusha aine mari. Iniwo ndakazoti ndarecover. Ndakagara 4 months ndiri muIndia. Ndokubva ndachizodzoka ndakaburukira muSouth Africa ndege. Ndokubva tachizouya kunoku kuBotswana. Mudzimai wangu ndakawana akandimirira muSouth, ndokuuya neni kunoku kuBotswana uko kwatakazopiwa imwe 5 tikabva tayambuka tikaenda kumusha. Kwava kutanga kuitawo zvima-investments zvedu. Tikaita zvima-investments kumusha nekuno. Ndakatanga nechitoyota Dyna chandakatanga kutenga ndichiitawo zvekutakurira vanhu zvinhu zvavo ndina driver wangu kusvika ndazotova nema-UD matatu awo andiinawo. Tinoita zvekutakura hupfu, tinoita zvekutakura salt iyo yatinoenda tichinonotora kuNamibia. Saka upenyu hwacho ndikangoti hwakaoma mukoma because unongoraramawo uri mumarwadzo. Ndiri mamwe mapiritsi awo andinopota ndichipiwa epain ndiwo anondityisa iwawo because hanzi anokwanisa kukonzeresa liver damage nekuda kwekuti anenge aine aspirin yakawandisa. Saka ndinongotiwo kana ndichikwanisa kuteerera marwadzo acho ndinongoteerera ndisinganwe mapiritsi, but ma-kidneys anototengwa mukomanashi. It depends nekuti unenge
wasangana nevanhu vakaita sei. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu yo pakaipa. Hanzi ndakaenda ndikanovhiyiwa, vakaenda vakanovhiyiwa hanzi kuIndia. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kutengesa makidneys ako ne10,000 inganzi inenge iri mari yakawanda here iyoyo kana kuti ishoma, but ivo vari kuti nemari dzavaiwana hanzi ma800 pula inenge iri mari kuma US dollars, maybe kuma 50 or 60 US dollars. Saka hanzi ndakatoona kuti iyi mari iri kuuya yakawanda 10,000 imari yakawanda kwazvo. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.